Content creator Natasha Nyemba reviews her Facebook earnings. Kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates andinodzoka nawo pano zuva nezuva. So I'm back again neka short story kavharira internet yese. Apo content creator anonzi iye Natasha Nyemba, musikana anozunza mazakwatira, musikana ane zvinhu zvake, musikana tinyarare anozviti ane garo rake, anonzi iye Natasha Takudzwa Nyemba, uyo aburitsa iye Facebook earnings kuFacebook, achitaura iye achiti paya patinenge tichiti garo rakakosha ndo zvatinenge tichireva izvi. So Natasha Nyemba ataura izvozvo papost yake, then abva anyora balance iri muaccount make yeFacebook 7,179.26 cents as of October and an estimated 7,142.54 for November as of November 25, 2024. Musikana ari kutaura iye achiti Facebook iri kubhadhara ende yamupa mari, ndo zvaaburitsa izvo. So guys, content creators ari kunze uko, ndo mari dzamuri kumeka here idzi kana kuti tikungopananawo pressure? So guys, let's meet in the comment section muchitiudzawo kuti kwenyu kwakamira sei kana muri content creator, kanawo mune vamwe content creator kuti zviri kufamba here, zviri kudidi, zviri kuita here, because tinoona kuti content creation inenge business riri kutobhadhara kutokunda vanomukira kumabasa vacho vatori papayroll.